Kasivai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu tasangana zvakare muzuva ranhasi pachirongwa chedu chamazuva ose nhai pastor. Pachirongwa patiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopindurikawo zvakare nebhaibheri. Saka sunungukai kutumira mibvunzo yenyu. Any question that you think is biblical, WhatsApp number 0772 918 335 kana kuti comment section vari kutarisa paFacebook. Tinobatsirana Mwari achitibatsira. Mubvunzo wanhasi uri kutiwo nhai pastor, vakafa vasati vaparidzirwa evhangeri vachaitwa sei? Vakafa vasina kumbosvikirwa neevhangeri vachaitwa sei? Vasina kumbodzwa nezvebhaibheri vachaita sei? Ndautanga kuerenga kuna Acts chapter 17, Acts 17 verse 30 na 31. Acts 17 verse 30 inoti iyo and the times of this ignorance God winked at, but now commandeth all men everywhere to repent, because he hath appointed a day in which he will judge the world in righteousness by that man whom he hath ordained, whereof he hath given assurance unto all men, in that he hath raised him from the dead. The times of ignorance God winked at. Nguva idzi dzokusaziva Mwari akarega hake kudzirangarira. He chose to wink at, to ignore, to act as if he is not seeing. Mwari haapi vanhu mhosva pazvinhu zvavanoita nekusaziva. Mwari haakutongeri pazvinhu zvawakaita mukusaziva. Ndori kunzi the times of ignorance God winks at. Saka vese vakararama bhaibheri risati rasvika, Mwari haavatongi nechokwadi chiri mubhaibheri. Haashandisi bhaibheri as their standard for judgment. Vanoitwa sei? Romans chapter 2. Romans 2 verse 12. For as many as have sinned without the law shall also perish without the law, and as many as have sinned in the law shall be judged by the law. Saka vakatadza vasina murayiro, zvanzi vanotongwawo pasina murayiro. Vakatadza murayiro uripo, they will be judged by that same law. Saka in any society and community, there have always been laws that are inspired by the Holy Spirit of God. Whether the Bible is there or not, whether murima Buddhists, whether murima Hindu, whether murima atheists, there is always some common laws in the preservation of life and respect of life, respect of other people's property. Ndokusaka iri mhosva nyangwe bhaibheri risipo kana risipo kubira umwe munhu imhosva, kurowa umwe munhu imhosva, kuuraya umwe munhu imhosva. Saka iyo mitemo, but muchazoona kuti kana wane bhaibheri unozoona kuti yese they were inspired by God, because yese iri kubva pa10 commandments. But even risipo bhaibheri racho, any community, and don't think there is a community that condones murder, that condones rape, that condones theft, that condones, false witnessing. Ndokusaka vachitonzi swear wakabata, wakasimudza ruoko rwako kuti uchataura chokwadi. Even before the courts, kune ma-atheists vasingatendi Mwari, they would not encourage people to lie, they would not encourage people to kill, they would not encourage people to take other people's wives, they would not encourage. Saka zvese izvo ndo zvichatongwa vanhu nazvo. Mitemo iyoyo yanga iri mumacommunities avo. Mwari achabvunza kuti izvozvo zvishoma zvamaiva nazvo mucommunity menyu, makazvichengetedza here? Makararama here according to the good that your community was trying to uphold? God will not use the Bible as the standard for those that never heard about the Bible. He will use the positive things that are inspired by His Spirit to judge them according to the little that they had. So the little light that they had ndo ichashandiswa pakutongwa kwavo. Vakauraya here, vaiba here, vaipomba here. In fact, all those are the last 6 of the 10 commandments. Those are the commandments that are going to judge people. Not any Bible, there is no community or society that would condone any of those things. Repeat the last 6 commandments. You don't need the scriptures to know that you must respect your parents. Even Bible recipe, you must always obey your parents. Vakaregedzere kuuraya, vakaregedzere kuita upombwe, vaipupura nhema here kana kuti vainyepera vamwe, and so vakachiva here vakadzi vevamwe neproperty dzevamwe, vaiva negodo here. Ndozvavanotongerwa nazvo izvozvo. They will be judged as without the law. But those that have the light, they will be judged as they have the light, according to what the light says. Ndinodereta vasirikana, Mwari atikomborere. Amen.